Right. Nasi 10 November 2025. Chiti makadii mhuri yeZimbabwe kwese kwamuri vari muno muZimbabwe nevari kunze kwenyika, tinokukwazisai nemufaro. Tadzoka zvakare pano paChibanda Media pamwe chete nepaSaint TV tichifambira nhau yababa vedu, baba Chirenje makasimba here? Aiwa, ndinofara baba makadi zvenyu. Aiwa, tinofara. Nhasi makanga mwakuti changamirika. Aiwa chief. Ndinofara chief makadi zvenyu. Makadi kwamunobva kumatunhu. Aiwa, kwatinobva kuri nani zvako. Amenengirisei weekend? Aiwa, ndizvozvo tiripo. Nayo mvura iriko. Mvura iriko. Iriko mvura asi tiri pano. Nhasi musashamisike kundiona ndiri ndega zvakare. Sekuru venyika, sekuru venyu vamunoziva Uncle Saint wekuSaint TV, vanokwanisa kuuya zvakare nhasi. Pane zvavabata, pane zviri kuitika, munongozivawo mararamiro edu isusu. So ndinongoshuvira sekuru venyika kuti wabve mumatambudziko avari nekukasika. Imimi zvakare vaisireyo minamato ikoko handitika. Sekuru pane zviri kuitika zvatisingakwanisa kuita sei kuya nazvo pano paindaneti. Chingovaisireyo munamato kuitira kuti zvinhu zvavo zvivafambire zvakanaka. Asi vati aiwa, varwadzikana nedambudziko rana vaChirenje vakati hazvigone kuti inini futi Chibanda chief ndiregedze kuita sei kuuya. Ivo vakundikana bata vakati chief endai, vandituma handitika. Saka mudara Chief. Madays edu tikuona kuti kana singakanganise zvangu anenge asara mashomanana. Zvozvo chaizvo chief dzaindange kukwazisa hama dzedu dzokutenda. Kwazivai vana baba, kwazivai vana amai, kwazivai hama dzose dziri diaspora, kwazivai vose vari kubatsira mugofandi yaChirenje namai Chirenje. Tinokukwazisai nomufaro. Mufaro wedu kuti tinoramba tichikutendai nepamatisvitsa. Asi dambudziko munoziva kuti kupfungwa nendangariro dzinouya kana zvisina kunyatsozadzikiswa nemwaka watakapihwa. Mazuva edu asara mambo. Ndinoimba kuti asara nemazuva maviri. 2 days. 1, 2. Udoji. Yes. Pachishona tinoti chi? Posipiri. Ndo mazuva tasara nawo mambo. Asi tinovimba nekutenda kuti mhuri yeZimbabwe nemhuri yose iri pasi penyika, penyika yenu, vanosvika tinosvika. Minamato yedu zuva nezuva kuti tisvike zvinofadza isu, zvinofadzawo mhuri yeZimbabwe nekuti chinhu chavakatanga, chinhu chavo. Saka mufaro wedu, mufaro wavo kuti tisvike patiri kuda. Pamazuva panenge pajeka. Mambo wanawo here kumukana wekutaura nemunhu ari kubata homwe, tinzwe kuti homwe yedu yasara mari kuti ichikwane kusvika pa25,000 yatiri kuda. Ndataura navo kuseni kuno ndichida kucheka kuti ndione kuti zviri kufamba. Unoziva kuti mumwe unenge usina kugadzikana, unongochingorwa nehana. Saka unopedzisira wakutozokanganisira munhu wakufona after every 10 minutes kuti taapapi. Asi kuseni patavafonera vanga vachitizvo mari dzavo kuweka kwavaita pasara $4,800. 4,800 eungu baba. Ndo kutaura kwavaita kuseni kuno. Tinofanira kunge tichiiwana mumazuva maviri asara eungu baba. Muri yeZimbabwe todzoka kwamuri. Ndakambonzwa mumwe muimbi anonzi Hosea Chipanga achiimba achiti simba rehove riri mumvura. Simba ravaChirenje riri mamuri. Simba reChibanda Media riri mamuri. Kuti tive pano patiri panapa kuda kwenyu imimi. Dai musipo imimi tisipo panapa. Saka tatouyawo zvakare muri yeZimbabwe chikumbirisawo nemweya une rudo. Kukumbirisa chaiko chaiko kuti pamazuva maviri aya mumwe nemumwe neuwandu hwedu akangoisa paanapo, ingave 50 cents, ingave $1, ingave 1,000, ingave 1 million,
hakuna mari inonzi shoma kana kuti hakuna mari inonzi yakawandisa, nekuti kwangosara mazuva 2 chete kuti 25,000 yedu ichikwane. So far nekutaura kwaita mudhara mari yedu yapa 20,000 something because pakunzi pashota ipo 4.8. Saka hama dzadiwa, sekuru wenyika vanogara vachitaura vachitanzi dambudziko ndachinge rawinga mumwe wedu rawinga tese. Ndinakabatisa mashoko yaya zvarova kuti dambudziko zvarakawinga vachirenje rawinga munhu wese. Dambudziko richinge rawinga vachibanda ini chief rawinga vanhu vese. Dambudziko richinge rawinga sekuru wenyika rawinga vanhu vese. Saka tinongokukumbiraiwo hama dzadiwa kuti muchidhonete tichipe senyu nhau iyi. Nhamba ndo dzari pascreen dzakanzi Eni Betson, idzo ndo pamunoisa ipapo maEco Cash kana Word Remit. Then kune vari kutumira kumukuru pane nhamba dzemukuru dzachaisa idzo dzinongoiswa mukuru chete. Handitika ameno mudhara mungade kuti kudii ma 2 days dzasara idzi nemari iri kudikana. Meno mungade meno mashoko enyu kupesera iwe mashoko zvakare evakaisa nevari kutoisa nevachazoisa meno mungade kuti kudii kwavari munharaunda. Ndinokutendai hama dzekutenda, ndinokutendai mose pasi rose, ndinokutendai nerudo rwenyu. Chief, aiwa tizvozvo ndinokutendai mambo. Ndichishuvirawo Uncle Send kwavari. Ndavaona kuseni kunoku vari pangundu vachichemawo zvakare nenhau yemari yasara iyi. Vamukira vanga vari pangundu vachiti ndiri kufa 100 kilometers asi havana kukanganwa zviri kuno kwaHarare. Zvoreva kuti vari kurangarira kwavari, vari kutirangarira, vari kukurangarirai, vari kurangarira mhuri yeZimbabwe. Tinokutendai. Ichokwadi sekutaura kwanamboita kuye kuti Uncle Send vari padambudziko, asi dambudziko ravo vari kutorwadziwawo zvakare nedambudziko ravachirenje. Ndosaka muri kuvaona vanga vachisenda mugrupu kuti handiko asi dai zvaita sei zvangofamba zvazadziswa. ndizvozvo ndikutaura kwaUncle Send. Kune vamwe zvakare vasingakwanisi kuisa mari yamheno through GoFund kana kuti Eco Cash, vanenge vari mudhuze vanokwanisa kana kufona vachipa cash in hand. Vange vavakidzani toziva kuti vavakidzani vanogona kuonawo this video. Vanhu vemunharaunda, munhu wese wakasununguka, hama dzadiwa, tasara nemadays maviri chete, madays maviri kuti mudhara wedu adzokere kuva landlord zvakare. Ndinovimba kuti tichakunda pama5 anaya. Ini ndonzi Manas Chibanda kana kuti Chief Chibanda, ndimi makandigadza umambo. Ndizvozvo. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.